Right, muri yeZimbabwe kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano pachenge chikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchangori wekutanga kumawana. Panapo changu chiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Ndatiwanzei likes pa this video zvibatsire kuti ini ndirambe ndichikasika kudzoka nemanews updates. First update yandinayo ndatiti rest in peace kuna Mai Laino. Mai Laino mukadzi iye anga achigara nemurume wake. Zvaanga achigara nemurume wake vanga vane vana ivo vanosvika 4. Vane vana vanosvika 4. Mukadzi uyu ndiye aikwanisa kuriritira mhuri. Ndiye aiva ari mai ari baba zvese nekuti ndiye aisa food patable, aizama kushanda nepese paanogona napo kuti mari yauya umba pamba padyiwei ndiye aiona nezvazvo mukadzi uyu. Murume wacho nawo aingove pakushungurudza mukadzi wake. Manews updates epanapa tinomabatanidza, tinoona kuti kamabatanidza tinge chitiro tumwane manews updates zvinhu zvakati wandei kubva pasame video pa video 1 scanning akawanda. So Mai Laino ava vaienda kunohodha kuMessina. Zvavaihodha kuMessina vanga vane musika wavo wavaitengesa apo pavaizosiya murume wavo achivatengesera zvavanenge vahodha kuzama kakuti vabatsirane kuchengeta mhuri. Ivo ndo vaikwanisa kunohodha kuMessina nemari yavo yavaishanda ivo Mai Laino. But zviri kunzi murume uyuyu aisara achirakasha mari yaya aibva aidya. Vadikani vaviri ava mbudiro wazviri kuita zviri kunzi vakanetsana nenyaya dzemari idzodzidzi ndo zvakaita kuti vanetsane. Asi murume uyu haasiriye aishanda mari iyi. Mari yaishandwa nemukadzi. Mukadzi akashanda mari chake chete kwaive kutora odya otiwa undiudzire zvekuita, enda pasi pemutemo wangu nekuti ndindo parayiridzo pamba panapa. So vaviri ava vanetsana. Murume uyuyu akatema mukadzi wake kugotsi nedemo akafira ipapo. Ndatiti rest in peace kuna Mai Laino. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Murume uyu kubatwa kwaaitwa, abatwa iye aenda kunotenga mushonga wemakonzo achida kutomwawo poison kuti afe nekuti anga auraya munhu. Kutaura kuno kwari mumaoko emapurisa. Ndinokumbira kuti taure zvatofika comment section inisahatirare nyaya ndakuzivisai takupinda mu next update. Congratulations kuna baba Titi, zvakakosha zvinokudzwa. Mwari ndiMwari akanaka. Amai Titi vobuda vachiimbira murume wavo kuti happy birthday. Chandifadza ndechekuti rudo runokosha, runonyanakidza kana wadiwa nemunhu waunoda ende Mwari vanoblessa, vanokomborera vaviri kana vari dziri hangaiwa dzimwe chete dziri pamwe chete. Mai Titi aiwa muri kudadisa sena hatirare maruva ayo ndinokupai ndichiti sando dzenyu. Dause mchiona video, apedza kuona video raMai Titi vachiti happy birthday kuna Dedi. Muta zvamofika comment section. Rudo rwakakosha. That we need this video. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Giza. Happy birthday to you, Hip. Hooray! Happy birthday, baby. Thank you, Mama. Yeah, I know you don't like to celebrate your birthdays, but we have to. I love you very much. May God keep you for me. May He keep you in good health and wealth. May you live long for me. Thank you. Baby, God. Serious. May you live long. May He grant you all your heart's desires. Thank you. I love you so. Love you more. Happy birthday. Thank you. Next update ivideo iro mukomari chisorini kushandisa content yenyu. Ndiri mufana wenyu, ndinzwisiseiwo. Toda kuti nyaya iyi ifambe kumunhu wese. Vanobatsira vobatsirawo Amai Tino mwana iye akadonha ari pachikoro, akadonha muklasi ari pachikoro akatanga kuita kunge ane pfari.
Dakusiya mchiona video apedza kuona video tazvodofika comment section inisadzirari andigoni kudziwedzeredza kana kudzitapudza nyaya ndobaya sezvairi. Wakaona munhu anoti hatirara uya nemanyepo iye ndiye ari kufambisa manyepo. Hatirare wamunoziva ndini inini ndinobuditsa face pamanews updates angu. Much love. Muri Zimbabwe makasimba here ndiri kuDhamaforce kune nyaya yandibata zvikuru pandasenderwa message pandashedzwa namama vachitaura vasenda karika video so nenyaya yemwana wavo vane mwana wavo vanonzi Tinotenda. Mwana uyu akadonha kuchikoro ari pachera atori muklasi. Mwana nobvaita kuti mwana aita bvare zviyazviya from there mwana uyu haana kuzomboita normal. Vaenda kuzvipatara vamboendawo mune mamwe maprofita but hazvisi kubuda zvakanaka. So mune zvakawanda ndatirega ndimhanye ndinotaura navo tinzwe kuti chii chiri kuitika pamwana wavo. Muchiona kudai so ina handisi journalist wekuti ndoda kuwana maviews, ndoda kuwana following, ndoda kuwana chiplace. Ndiri kuzviitira nenyaya yekuti ndiri mugari wemuruwa, ndoda kubatsira hama dzekwangu kuburikidza nefollowing nemuziviro wamunondiita. Regai nditaure namai Tinotenda tipinde mumba pavo tinzwe kuti zvakamira sei. Zvakaoma. Mama, muchandiregerera tiri kutora video. Tatora video kuti tiwane rubatsiro. So amane shamwari ndasvika kuna mai Tinotenda. Mama vemwana asiri kunzwa zvakanaka. Tino ari pano. Tino ndeuya ari panapa. Zvamuri kuona zvaari kutoita izvi zvifunge ndo zvaanotogara achiita. So rega nditaure namama. Mama ndo mai Tinotenda. Chii chakatanga kuitika pamwana? Zvakatanga sei? Mwana uyu akatanga ari kuchikoro. Akadonha kuchikoro semunhu ane pfari. Tikatonzi uyai mutore mwana tikanotora. Ndokumuendesa kuchipatara. Nesu taitofungawo kuti ipfari. Ndokubva tanoenda naye kuchipatara tikatogara mazuva muchipatara vachizama kumurapa. Asi hapana chavaikwanisa kuona chachiri paari mwana uyu. Saka vakazongoti timuite CT scan yemubrain. Kuti vanga vachifungidzira kuti pamwe ndo mune dambudziko. Saka dambudziko rakazovepo nderekuti inini ndakazoshaya mari yacho yainzi 500 CT scan. CT scan. Saka madhoktors akazoti asaka chakubuditsai munotozongouya naye kana mawana mari yacho yeCT scan aitwa CT scan. Isusu ndokubva tauya kuno ndokubva tatangawo kuchienda naye mumachechi kunonamatira. Zveshuwa tikaenda naye kumachechi mwana uyu kunonamatira anotopora, anotoita zvakanaka. Tichingodzoka kumba zvobva zvatanga. Saka paanonamatirwa pane zvinokonfesa here kana zvinotaurika pavanenge vachimunamatira? Ichokwadi pane zvinotokonfesa. Pane zvinokonfesa pachitotaura zita remunhu wacho kuti ndini nhingi. Munotoriziva zita racho? Ndotoriziva. Ende zvinotoratidza kuti munhu weukama atori close naye. Shit. So paanonamatirwa zvinotomboita kunge zvaita nani? Anotoita raiti zvokuti ukatomuti Tino kana kutofamba kubva kwatinenge taenda ikoko anotouya achifamba ega achidzoka kumba. Tichingosvika kumba ndopazvinotangira. Saka handidzidzise kuti zvo zvacho zviri pamba here, chii chinoitika. Nokuti kana chero tikatobva naye pano tikaenda kune dzimwe dzimba haadai zvokuti chero ndikatotsanangurira vanhu kuti ndozvikuita mwana vanogona kufunga kuti ndikutonyepa zvokuti anenge ato right. Saka zvikuru kuti mobva pano pamurugara. Pano pamurugara ndepani? Pano pamba ndepedu. Takavadzese nababa wacho. Nababa muri mese? Nababa wacho takatosiyana. Muna vana vangani? Tine vana 3. Wamwaru? Wamwe wacho mwaenda kuchikoro, mudiki wacho haasitori pano, akatorwa nemunin'ina wangu nokuti akatovhiringidzika nezviri kuitika pamwana uyu. Saka baba vanoti chii? Baba ndakatombozama kuvakumbira rubatsiro, hatode kuzvinzwa. Vanotori neimwe mhuri yavo yavanayo kuSouth Africa. Pawakatouya wakauya wakamuona mwana ndikafunga kuti vachamubatsira. Vakatondiudza kuti ivo havana mari yavanayo, vari kuda kumbovakira mhuri yavo. Saka ndakatozopedzisira ndati regai ndimboenda kumusha ndinotaura nehama dzavo. Saka baba havasi kuchengeta vana? Havasi kuchengeta vana. Pamurugara panapa ndepenyu? Ndepenyu. Makambopavaka nemurume? Takatopavaka. Haasi kupanetsa hake kuti ndira kudzinga kana kudii? Hapana. Haataure izvozvo, asi panouya vanhu vachingoti pamba takatenga. Wiki haripere vanhu vachiuya vachitarisa pamba vachingoti takatenga. Saka handinzwisise, isusu takatosiyana zvokutodamburisa muchato. Tikatowirirana kuti imba yaizosiyirwa muvana
vana vacho haana kuda kutransfer madhidzi acho akangosiya zvakadaro. Saka ndinotoona kuti ane urongwa zveshuwa hwekutoitengesa kana kuti yakatotengeswa handizivi. Kuchikoro pacho patakatorambana takange takawirirana kuti aizochengeta vana, aizobhadharira vana maschool fees nekuita zvese zvinodiwa. Asi hapana zvaanoita. Chaanokwanisa kuita kuisa mari yemaintenance apo neapo. Ende paanotoisa mari yacho anoisa kana achiziva kuti ari muZimbabwe ari kutya kusungiswa. Haise nekuti ari kuda kuchengeta. Atone ane imwe mhuri kuSouth. Alright, saka nyaya yangu yodzoka pamwana. Mwana aitombe munhu aitumika mama kutoenda kumashops. Zvechokwadi angatori mwana right. Tinoitwe munhu aingatori right. Angatori right achitoenda kuchikoro achitozviitira zvokuti aitotuma. Kana kutomusiro wakamunengina kakadiki kuti ndichambobuda aitosara achitokachengeta zvakanaka. Vana vana tsitsi vana moyo muri Zimbabwe. Vane mafollowing akakura tete Tilda nehama dzedu dzose vana Sly Media. Ndokumbira kuti share video tibatsire kana paine vanogona kunamata chaizvo zvakasimba tibatsirewo mama Tino. Mufunge zvina kumira zvakanaka. Tichiona kudai unogona kufunga kuti kungotaura but moyo unoenda kure unonzwa kuda kuchema. Mwana atambura hama dzadiwa. Saka kutoileta haasi kutoenda. Munhu anotozviita ipapo. Akatopfeka pamba bata. Akatopfeka pamba. Kudya haufa. Ndinotoitawo kubata makumbo nemaoko kuti ndimufidhe nokuti anotorwisa haadi kudya kwacho. Haadi kutodya kwacho. Kurara ari kurara. Harare tinotorara takagara. Izvozvi musoro wakutonditema nekusarara. Tino. Satani murewe baba tinokunamata panguva ino baba. Iwe hondo idzi muri imi baba. Wese ari kushereketa pamusoro pemwana baba tinoona maoko menyu. Tibatsirei muri imi Jesu Kristo Mwari vari kumusoro kudenga murapi wazvose mukundi wazvose. Tino ari kushushikana ari kutambura baba. Zviri kuitika paari ndi munozviziva. Mubatsirei muri imi. Simbisai mai vacho panguva ino tinganamate baba. Asi tikatadza kutaura shoko renyu imi Jesu Kristo tinge takanganisa. Uyai mudzikinure muri imi, uyai murape muri imi. Baba ndakudana zita renyu riwe ribatsire pana Tino. Wese ane chaari kuita achibhenefita pamwana. Nezita raJesu tinochikanzura. Nezita raJesu tinochikanzura baba ndanamata. Pamusoro pemwana baba ndataura shoko renyu kuporesa kwenyu ropa raJesu ngaripinde pamusoro paTino. Irwai hondo muri imi Jesu Kristo. Ane chakabata ngachidzokere kwaari baba. Pana Tino haukuwina, haugone, haukundi. Tinotaura iwo wakaipa kwauri ikoko. Mwana uda kukanganisa future yemwana. Uda kuraya future yemwana. Uchiita zvauri kuita uchitemba zvauri kutemba. Nezita raJesu. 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 Ngazvidzokere, ngazvibude. Nezita raJesu. Ndanamata Mwari vari kumusoro kudenga. Ndataura zita renyu baba. Ndanamata baba. Ndakutendai baba. Ndinokumbira vese vacho vachibatsira pana Tino muvatungamirire. Vagobatsira zvigopera nezita raJesu. Poresai baba muri mimi. Batai pose pari kurwadza muri mimi. Ndataura zita renyu baba. Ndatenda baba, ndinotenda kuti tichabatsirika pamusoro paTino kubudikidza nezita renyu. Amen.